Vakomana vakabata Mai Jeremiah Chibaro vaisawo yavo official statement vati aiwa isusu hatina kuvabata asi takabvumirana kuti tiri kuenda tese kulodge kwavanoziva ivo Mai Jeremiah uye vaivepo patakabhadhara lodge kuti tigone kurara tese. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti ivo hatina kubata Mai Jeremiah Chibaro. Vari kuti the deal went sour. Mai Jeremiah vakanga vanzi vachapuwa $20 asi vakazoti vapedza kuita vakati aiwa yakuita $500. vari kuti vakabvumirana kusangana paJoina City. Blessing Dube anonzi Tabo uyo ari kuti iye basa rake ranga riri kusanganisa Martin Charlie ane 25 years kuti ave iye anovata naMai Jeremiah. Iye arambisisa zvachose akati ini handina kudya bota raMai Jeremiah. So vari kuti ivo vakati vasangana Charlie ndiye akaenda navo. Ivo vaiva vese actually but Charlie ndiye aifanira kudya bota. Saka vakabva vapinda vakatosvika ndokubva vatobatana ndokutokisana sevanhu vari pamwe chete. Ndokubva Mai Jeremiah sematauriro avakaita pavhidhiyo ravo vari kuti vakabvisa dzavo hembe. Tabo akati iye haana kuvabata anything, haana kuita chero navo asi Charlie uyu ndiye nyakurara navo. Vakangoti vapedza vari kunzi vakanogeza first ndokubva vaendeswa kumakombi. Zviri kunzi zvakare vakangoti vachipedza vakati 20 haisi shoma here vakomana nekuti vari kuti ivo vakanga vabvuma kuti vavadye nhengo dzavo. So guys, ndio nyaya iripo. Mangwana nyaya ye500 yaramba kubuda ndipo vakadecide kunoripota kuna Chidawa. Vanhu vobva vati ko iye sei asina kunoripota kumapurisa why kuna Chidawa. Chidawa ndokubva vatora kuna Seke Road uko. Ndobva kwanzi yakazongobuda yakunzi irepu nekuti takaramba kuita payment yavanoda. So vakomana vari kunzi vapiwa bail because havagone kuabsconda at all. Uye government yatichagona kuvatorera mapasipoti kuti vasabude munyika. But chiri kunyanyisa kutyisa manetizens ndechekuti vakomana ava vakaita madeath threats kuna Mai Jeremiah vachivaratidza chigumwe chiri kucheka huro. Saka kubuda kwavari kuita uku kurubva kwaisa Mai Jeremiah pariski yakakurisisa. So guys, ndo nyaya yabuda paH Metro or actually paHerald iri front page kuchinzi vakomana vari kuramba vaoffawo yavo press statement vakati hatina kuvabata asi kuti ideal gone wrong. Pakubvunzwa Mai Jeremiah nemamwe mafriends avo kuti hauna here machats anogona kuimplicata varume ava. Mai Jeremiah vati ivo mwana akadeleta machats aya by mistake. Zvinobva zvaita kuti nyaya yacho isanzwisisike. Yes, machats akadeletwa by mistake, but why this specific chat? Alright, zvinogonekamwa here kuti kuindo kuna service provider either Telecel, Econet or whatever service provider yavaishandisa kuti aende anodzurwa zvionekwe kuti vakagona here kutaurirana zvakanaka. So guys, nyaya iyi kai it is still under trial. Obviously vakomana vanotozvidefenda either chokwadi kana kuti manyepo. Isusu tiri kungoti maybe our justice system this time ichatiitira zvakanaka. Guys, munhu wese anorepa anongoti tanga tabvumirana hakaziki kutanga kunzwa statement iri. Chandinoziva inini kana waimbohwina nyaya dzako unozoitira asingaitirwe izvozvo hako wotozoona kuti life inodhakwa wakavarayirwa. So ndo zviri kutaurwa nevamwe vakati vakomana vaifungwa kuti vari kuhwina ka but aiwa pane umwe musi unongonzi gava rinozongodambura musungo. Vamwe vari kuti kana aine mameseji advert ngaamaburitse. I wondered why ku South Africa kuchipiswa vanhu namavhiri. So because ukangozva panogara mhondi yacho kana mbavha tongoenda there as ladies kutorova munhu polisi yozosvikoendesa munhu kuchipatara. According to Mai Jeremiah vari kuti nzvimbo iyi haisi lodge, inoita kunge office park asi kana wasvika mukati meoffice panozongoita mubhedha anditika. So since she wasn't blindfolded she should lead investigators to the crime scene. Ende malodge akawanda ane makamera. Hey, but zvinhu zvacho zvinotonetsa how it becomes kuti
yangova lodge guys, yatova rape, and then mosenda ma-private investigators to deal with the story. Vakomana vakaonekwa sevane mari vakanzi top up vakaramba, zvino vakunzi irepu. Ndo maonero evamwe avo. Hezvo takazvitaura tikanzi yeye muri bhita, yeye dai mukarepwawo chakaipa chiitike kwamuri, just because we were trying to understand both parties. Saka vana justice fontontone zvichaitwa sei? Justice must be served. Kubata munhu zvibharo is a crime, and also lying is a big crime. Musarambe guys tumahulengende twepondo utu. So ndevamwe ava vari kungotaurwa guys, asi nyaya iripo ndeyekuti chero zvikanyorwa pa Metro front page guys, it does not make it right. Apana munhu anongobvuma mhosva just like that. Chero munhu kabadovi riri mumukano rakatokusunga kuti uchikonwa chero kuvhura huro nekudzipwa, unotongoti handina kubadovi, chero nesign language, chero zvichireva kuti uchadzipwa ugofirapo, unenge uchingoti aiwa handina. Chero ukabatwa guys, hey, zvakaoma. I am so confused. Tomboti varume vari kutaura chokwadi. Do you think Mai Jeremiah vangabva vaita stupid to go on a public platform addressing such serious accusations? For vamwe vari kubudikira vachiti vakaitwa same thing nevarume ava, zvinorevei? Therefore, isusu tinongomira naMai Jeremiah until that conversation is reviewed from Econet. Ndiyo ichaburitsa chokwadi. Ini ndakavhunza kuti live yaitwa naFeline victim, what was the purpose? Yeti nyaya yanga ichangobva kunoripotwa ende isati yambova necourt date. Vanhu munonyepera kungwara musina chamunoziva. The lawyers used that kugadzira defense. Nyaya iyi ine maburi akawandisa, yeti chibharo chinenge chichitoripo, munhu achitadza kupa umbowo huzere nekuda kwemafeelings. Seek for professional advice. Musati marasa nyaya, makazvirasira nyaya yenyu moga. Ichokwadi guys. Mai Jeremiah's words against Chalewo's words pakudiwa proof inoratidza kuti vanhu ava vari kutaura chokwadi kana kunyepa. Handitika Mai Jeremiah is already compromised nekuti vakatsvaga chidawa instead of going to the police. De yakawanikwa semen yevaviri ava ichirimo, yaibva yangoendeswa kutest kumalabs, zvobva zvangozikamwa kuti ava DNA samples dzavo dzawanikwa. Asi Mai Jeremiah vakaita shower. How do you then shower iwe wabatwa chibharo? Vakomana vari kutoti vakatovaendesa kumakombi. Guys ka pakaipa. Machats handiti aripo. Todirei kuyera nyoka negavi kana iripo. This story needs to be investigated. Kana dai vanga vakarepa vakadi kuenda kumapurisa. So she wanted to use intimidation. Munhu akarepa anoenda kumapurisa and get all the necessary help kuchipatara kuti vabatsirwe in case, but avakamhanyira kundo recover mari yavo. Maybe since very famous, they do things differently from other people, especially when a woman uses tears to convince people that she was raped. Is there any tangible evidence from the clinic that shows kuti amai ava vakabatwa chibharo zeshuwa? Evidence yekuti vakarepwa haibve kuna tafadzwa. Ukarepwa unoenda kumapurisa, nyaya yacho inoda kunzwi kwamasides ese. Cause unotenderedzwa town yese wakagara comfortable muGD6 yausingazive uchiitiswa marounds. Yet the deal is to make money and live. Chavanga vakagarira mumota imomo vachitenderedzwa vachitevera vakomana ava. Alright, moti kuperekedza munhu kukombi. Guys, hakuna anokabira mhosva, and vanhu vemitemo vanoziva kutwista nyaya. These are not ordinary civilians. Koma mamwe allegations ese ari kuuya aya tamboti chinawo. There are so many ladies that came forward vakati vakabatwa nemhondi idzi, asi takuti Mai Jeremiah vanonyepa. Guys, tomboti Mai Jeremiah vanga vabvuma 20 yacho, asi kana vazofunga kuti havachadi chatovarepika iyi. Kuri kunzi zvoni repu chi, vanoziva vanototi kuisa kana kupotsa kuisa kana kuita seunobata uchiita senge uri kuda kusveta munhu without consent of the victim at the time. Saka isusu guys, whether zvaita sei kana zvaita sei, tiri kungomira naMai Jeremiah nekuti hapana munhu anouya kuzozvinyadzisa pasocial media uchiziva kuti nyaya ichaenda kukoti. And zvataurwa izvozvo kuti vakomana ndevekuCentral Intelligence, pashandiswa intelligence,
mai Jeremiah vakataura vakati ndakazvibvisira ndega dhirezi. Ndo mashoko aNatabo kwai mai ava vakazvibvisira vega dhirezi tikabatana ndokukisana. Handitika saka maloya akatoibata palife vakatotenderera vakatohwanya yacho ipapo vakatogara pasi vakatogadzira story yarukwa iko zvino nyaya dzacho hadzichabatana. Anyway guys, kana muchinge mawirwa nekubatwa chibharo, first thing kuenda kumapurisa pononyorwa report, mobva maindiswa kuchipatara kunotorwa ma-DNA samples wochekwa kuti pakaitwa forced kuiswa here kana kuti yaingova mutserendende. Zvese izvozvo zvobatsira mapurisa kuti vagone kupresa munhu. Ukakurumidza kugeza usati wamanya kumapurisa ukashandisa vamwe vanabhudhi vako kuti handei tinorova munhu uyu, nyaya yako it will not hold any water. We just hope guys kuti vakomana ava since vakati zvoni vari kuda kupedza mai Jeremiah kana vachinge vabuda, let's hope patime yavo yebail iyi havasi kuzoita anything chichakanganisa upenyu hwamai Jeremiah. Ivo mai Jeremiah dei vatobva chero kumba kwavari kugara vatiza vaenda somewhere for safety. Dambudziko nderekuti aiwa vana vangu vakaenda kwavamwene vangu kuchitungwiza vachipa vanhu madetails ese akadaro. Guys, pakaipa. We just hope that my Jeremiah is still safe and we still feel kuti nyaya iyi pane zvakawanda zvakaitika, and we hope and pray kuti pave nemachatsi ari kubva kuEconet zvibve zvangoprovwa kuti aiwa mai Jeremiah vakabatwa chibharo. Tiri kuti vanhu vakaita mhosva havafaniri kufamba mumastreets as if they did nothing, vanofanira kusungwa. Thank you guys so much for watching and do leave your comments on nyaya yedu.